Kana wasvika apa mwana wamai musapanike zvenyu makondo wenyu iwe unogara kusasumuke makumbo unogara ako kadai bhenji retu andikuona kuti girigiri unogona kuzodonha nebhodzi asi usapanika apa murume uyu chikomba chomukadzi wavo taura chizova pamusoro da murume uyu chikomba pane vana vaure banzi ndikuti chikomba chemukadzi wangu because ndakambomubata ari mota nemukadzi mukombi yake ndadaro ndawabata kudaro ndamubvunza mukadzi kuti murume uyu chichato akanditi munhu anozonditorao anditora murodhi boti nananetsa nemukadzi kudaro mukadzi akabva uya atorwa nehama dzake anzi tinogadzisa nyaya wobvenda kuharare wabva kuharare ambuya gogo vake vakasvika vakati mukadzi ataura kuti tofanira kunogara kubhindura kwete kuno mushanga changati kuenda nokumbirawo kuti taura nyaya yechikomba wakasanganisa zvinonetsa zvigatirwa aura ati kuchikomba baba anzi muchikomba sei mati handisi chikomba mari iye ndianozosiya ati chikomba imi mati kuchibudisa kuti sisi chikomba amai shuya pakati pane settlement nebasa taurwa hanzi ndinoziva vakatakura vanhu kuenda kubhindura vakanditakura sandarambana nababa ndizozvarambana 22 June patete vai ko uyo azokubata kuti muri chikomba rini wakabata rini ndakabata musi patikarambana pacho paakandiudza kuti inini handichakuda takabva tatanga kutaura nemameseji naiye kuti ko chaita kuti uzobuda chii pamwe because akatakurwa nehama dzake achinzi ande kuharare tikasenyara wabva kuharare vakangosvika vachiti tanzi mukadzi ati handi tinogara kubhindura kana iwe usingadi kuti tigare kubhindura ndaakututa zvinhu tendai kuti kuharare andati aho kana muchituta zvinhu tora chakati chakata nditi kana uchienda kuharare ndichatate zichakutera torai mukomana nehetu munyorese mujaki ndichakutera kana waenda kuharare akatonditi ndipo $20 ndakampa $20 mamarambana anditi inini uyu kwazomubata rini uyu ndakazomubata uyu haana kuzoenda kuharare akabva anogara kujukuni kwanga kwakatotsvagwa imba kutanga sama azomubata marambana takazomubata tarambana but neuyu ndaitombotaura naye ndaitombotaura naye saka simba rekuti uyu azonogara kujukuni akapinda andira kuziva ini ndepekuti uyu pamakayananiswa uyu haana kudzokera anoenda kuharare akabva aenda akabva anoota iwe ndipe umbowo ozi nyaya yako ininga ndipo hadzisa kuramba chiinda ndipe umbowo chipedze nyaya yako une umbowo pane meseji yandakaisirwa kumba kwanigara hanzi ndipenda mambo yaikoyaisirwa nani nepaanogara iye kuti mukomana wekombi ari panapa mamarambana takarambana batayarakatesa vana vakasikodza chinozi kurambana
kuramba na ndio abuleta asikana ari mangwana kasara mangwana amuramba ne muri 2 munokoza ne muri 2 akuramba na cheketa hapo sana apeka amene pasura mega munoona murumo vanhu vanorarama vasingatsanangurana chikwati kana chipa nechinangwa charoa mukona vamene vagara pa chikwati kana zvikuti vamire ava vari kutaura kuti ava ndo vakaramba ndopanopoita adala nditi haana umbo hwekuti vanhu ava chokwadi vakudana kufunga kuti ndo vakarambisana kuti kuti before after ndazenge vazogara pakati ari right ichi chikomba ichi kasi akachibata varamba ndo chaparadza imba yake ichikomba ichi kasaona nyaya pane zvinhu nhasaona nyaya nokuti iwewe wazobata chikomba chabuda mumba mukadzi abuda mumba mukunirwisa abata chikomba ichi iye akuda mumba saka inini ndakati mumbe 4 ndiri kupani adhara mune raki wewe munyenga mukadzi womunhu muri kunze waita rombo rakanaka baba apo nyini hapana nyaya hapana zivo kuti unofana kujekera kuti nyangodaiyo pane umbo hwokuti ndiye akaparadza musha wako zvikwati vaidana nhasi aimbotongwa kozi mamanzi kana ari juni kapasati paparepo pango ne 2 manzi muno 3 manzi chete uyu mukadzi wako ero mukadzi wako iyo murume wako ero murume wako ndo hausisinayi unozwa natete negupuro racho uriona mudani iwewe unodzokako after musa 19 ava vambouya toona kuti vakaramba nei topane nyaya ezvinoza una chikomba ichasi chikomba kasamoni rake anozopiwa rimwe samoni kuti chikomba apa hapana nyaya taidhisisa nyaya hapana chii enda kumba mwana wamai kana da kunyenga-nyengako pasi chabandwa chete nokuti uye shereni rakazi ndariona pasi pandichabata shereni iwe wozobatwa pachikomba kasi motoramba makasimba nokuti hani matemwe asi muri mwenyu enda nyapana nyaya mumwe masekerera ava vari kuziva kuti ichikomba vari kusekerera